Tinotenda baba namai makadi henyu. Tinotenda ndinotenda nokuti mauya asi ndine nawo ndakaona vana vasvika mudare mangu muno tikaita nawo nhau dzavo dzine chiprofiti asi chiprofiti chavo changa chisingangone kuti chienderere mberi imi musina kunge muripo nokuti pane nhau dzine matara doda kuti agadziriswe mukati memusha menyu baba asi zvichienderana nedzimwe ndima dzekumbonofamba-famba kwamakaita muri kumishando kwenyu kwemaoko ipe ndine mvura yandaanda kupa iya yandakati munogeza musati maudza vabereki pamaiti baba vanogona kunetsanidza kuda kuuya havanzwise nyaya dzechipostori ndine mvura yandandakati mugeze muzotaura navo ndipewo shoma yamakadzoka nayo. Janete pese juda ingete to let it be na just angel such a divine had the kind of little bit to the rest of the one. You to buy your nations in a big grace in all gonna go deep base now. But when you find thy all in guidance, you have done a diligence of what to take. Had dance and take a finance in abolish. Take a few now. Yeah. Ndimai baba nchakuti dzokere shoma hapa na uenda kanganda kurukura nevana. Nokuti ndine nawo ine chikamu chinoitema chekuti vana vakauya mudare muno nematambudziko avo eni nawo ekuti kwete bodo ndima dzokuti vanopinda muchikamu chedzimba dzanonetsa asi vauya ndichinotanga kunobatsirana navo ndine nawo yandakadzidziswa yandaona iri kunotenderera iri mukati memusha menyu isina kunotiwomirewo asi ndazama kunotsvaka kuti idare rine varo here kana tiri nevanhu vari kunoshereketa asi tikanzi aiwa kwete kudo ndime vanava kuti vana vagadzirwe zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka vanofanira kuti vanouya nemubereki wavo vakavabereka anova ndiye baba vavo nokuti ndanzi ndimi nechekuita chete muno ruoko rwenyu riri pamhuri yenyu nokuti pane dare randainodzidziswa rine ndima yandainopiwa ine munhu anofamba asi zvamafamba panopinda panina chirembo icho kana chirembo icho handiri kuzamba kunotaura ng'anga jedzindaona pana chirembo icho ndaona muchinopiwa chikamu chinenge asi ndaona mapiwa kagubu ndaona manopiwa chikamu chinenge mukakwatika akanzi nomoto papakakwataka munesa muchikwama chenyu asi kagubu kane mafuta anga enawo chikati mafuta emunozora kana muchinge munoenda kumusevenzi wenyamaoko asi chandinetsa ndaona muta semunhu angari pamusevenzi wemaoko asi ndaona kuti mari zvinopinda mukati megomba mokuda mopinda mukati megombatinetsa ri manga muchinochera goridhe nditi ikurombo nditi chii iye mnaisenza kupi baba kwameseji Ineshando shamba. Ashanda kushamba? Kushamba. Naita basa rei? Ni chibangu zikuita kukoza chega mgodi sana ni mgodi wale chega sana. Elite pesicho danacho sensite. Hero kanacho repodipi wako ni ya dimeyo yo mgodi wenyu baba ndaona mgodi wenyu mapinda mugomba makuda mapinda mugomba makuda. Hero drai kunantu fa. Asa ndinakuona shunu chamakano kuda nacho. Hero dibaki asimaita semuna inotsvaka godi be asindaona manotsvaka godi kwananoshayo. Asindaona mazoenda pana chirembo wechivana. Drai kunantu fa. Asizvamaenda pang'anga ipapo ndokwamapiwa mafuta. Hero dibaki nekakwati kaitenge kakwati kunditi kakakoko kekambere ndaona muchinokaisa muchikoma menyu ndaona muchinopinda nako mukati megomba muchinobuda nako kana manobuda makanobata goridhe kudai chima chegoridhe kudai asi ndaona pamakanotora mafuta makanzi kana muchinge mabata muchinge matengesa mariyo mofanira kutanga mwana asi ndaona pamakapinda muchipiwa mariyo baba hamuna kuzodzokera kwamamanzi munouya nemari yekutanga yamunenge matanga kubata saka ndomukwama mapiwa kana mashandisa zvinhu zvenyu zvaita makatamari unofanira kudzoka nemari yekuno yekutanga kubata saka ndinakuona unge maenda nemari iyo saka ndopakabva chete dare rekunoti manhuri saka ndikuona dare ranetsa kwenguva mukati memusha vana venyu nguva zhinji vanorota vachita vakararati vanopinda mukati medzimba kudai vanofanira kupinda wotogaragara asi anobuda mukati menokuti ndima iyo chete munhu miko yangakuaona munhu achinotsangwa anobva anoshandura miko dzaaiwa kwete kuti hakuna chimwe chete chinofamba nokuti pamakanoita chikamu chine mhiko edzi baba mwati angari mudikidiki kudai nokuti nhau yandiri kutaura haisi nhau yamanje inhau yakare kare ndo nhau yandiri kutsanangura neyaasapinde mudzimba usagarisheni hapana chandoziva nenyaya yemukutaura ini atomboenda kun'anga asi ndaitopinda pamusogori hapana chandakatombowana asi ndaitopinda pasi pemugoti ndichibuda
Hapana chandakambowana. Dai ndakatomboti fambe zvinani auza mutaura izvi. Aiwa pamusoro imsiyama pamusoro. Nayo chali message Pamakauya mwana ari muchecho. Ati makauya nemafuta makange scenario simple. Sina big glory in apple. Bvumai vana vasunungurwe, vana vanunurwe. Kasi vana vari panguva yakaoma. Aiwa mukadzi wangu ndikuzinza zvishuwa zvamutaura. Ndona uyandi kutsanangura baba inikagupi kemafuta kandiri kutsanangura ikako amukazeka gaba kari kutsanangura na mai kemafuta maizora mafuta kandaizora takafinalishini abon Hero sina biroki na pegani bilichens go dibi sina ro. Nani was scenario in the big one. Hero we ko nan to fight go dibi. Ya seka finally to be hasted. Sino ndona we kutsanangurwa baba. But nipi ya konti final. Ida kuti mubatsirwe nechikamu chimwe. I don't know consistent feel that organization. Kuti mukasabatsirizwa pamwe chete. Well fight agent. Ndimanda none yakutambudza. Amenye ni kajos. Ndona vana shwa dzimba dzakadzira. Tepa gesh. Asi ndaona manonokezwa. Kunye feros in abo. Saka pakuno kuti kubatsire. Nipi ya konti final. Chikamu chimuna hapiros in abo. Chikuti kana maenda ko. Nipi further that. Muchinotora shamwari yenyu. Menye litten mugodzoka nepa. Ariyo ni further big. Nemafuta enyu. Enyo sechuti. Murimise dzimba. Manass. Kuti upenyu hwamukurara. Gaine usiwo upenyu hwenyu hwamunofanira kuchara. Mashungurudza muri murume. Watambudza vana. Saka dawo tikubatsire tikusunungura kwamfumana wayako. Saizvozvo. Isho kusunungura. Tukwaje kusaziva mambo asi shoma rangu ndinayo mukutaura. Chauya naye. Ndoda kuti udzoke pano. Tikubatsirei muri sunungurwe vana vadai vakachata. Asi zvinhu zvavo zvekudzoserwa kumashure nenhau yekuti waidawo kurarama. Ndoida kuti tikubatsire zvinhu zvomira zvakanaka ndizvonai mai. Ndinotenda. Tinokubatsirai. Tokusunungura isho kuitirai zvakanaka. Nimbi ya quantify digression and upon. Hero tani diligence in wagone kuti. Tani firo dai go in ganja consideration. Hero tani diligence in wagone. Nimbi ya quantify digression. Tani face. Saka buda izvini vamwe vapindi. Taiva ripadzi vapindi. Hero division us in glory in upon. Scenario in